kunditsira. Kubvunza mari kuvhunza. Moms kunisana DJ. Master. Hello. Moms koteza na moms amu vunza mari ke. Urikuona? Kumbotamba magema. Magema kwa nyika wangu kusa. Unomagona. No itai rema uyi. Takuja vile. Hey, asana. So unoto gona na ndini eta ngatumbo. Tinasisi kunokueretsa hivyo. Madomasi kumba akaona kana. Madomasi, maonyeni, mazepe kumbafana hivyo. Panamo wapi famsika hapo? Muriseko magasto. Komadi. Maskara se. Boy rasta. Hapo. 50 cents. Kwa machanga. Machanga sayari kuita $1. Wakudhura we. Konda dureko pamsika pangu andindeenda order ska. Okay. Kwanzungu 50 cents. Muzani dure muzani. Kasi kwa makachora mizungu nezu machanga sacha kumiswe. Madomasi ariko kumbasha. Mumsika. Mukonoti. Ndazakadai. Imari. To $2. Nenda vandatora nguma banana anga aya. Sipera nani gozi minji. Murukurongeiko. Andichonzwisisa ini. Asika munhu unotanga otaura kuti toda kukwereteswa musati matanga kutora. Aiwa munosuya kamchitenga nemari. Ndikuziva. Ndinotaura neni kasikana. Alright, chege ndiwerenge uyaya apa toni. Because wasikana wacho. Aiwa achobhadhara momsi mangosi. Aya ndeye 250. Ngoda kupi kwe? 250. Square guys. Aiwa momsi. Tete kujamba nje momsi. Tosiya. Tete kujamba nje. Aiwa dosai. Saka chimirai. Izvi zvazve 3 4 5. Aiwa mangwana kuseni momsi. Alright. Kuseni. Aiwa. Nakuweka bag. Kuseni momsi. Alright, mangwana ndadazonu. Ndoda kuhodya kuma 9. Alright, tiri boss kan. Makastoma twangu. Asinobhadhara. Kudamburusha. Mchaveve nanda kudzoni ngatishakure ikadzi izvo zvinoda kugobata mabanana. Kana mara Kune tembe. ate bandi. Kune ibunana dase. Ndinari kupisa zvamanya ndinowe maboxi. Ndinoita aripo aya maseke ndaya. Kuda uyu inonzi yavakushandisa. Laptop. Nae momsi sipeka wenyani eri boxi yo. Waya ni mari yete kuti wangondisana kunishungurudza panapa mutandipei. Madoti fani zviniene amdaka zvikwereti. Aiwa. Ndokuziva imi vasikana imi nekukwereta. Iri kudirwa mari we. Ayo red mitonga mwondo iri kupisa lai. Ayo mangonipa 85 monopa. Hamusi kuona kuti manyanyi mazvinyanya here imi. 100. Hamukuzotekaitenga nemari. Aiwa 100 yo bondo ngalo kusota sacho. Saka ni muri munsura mukuru muratora ya credit here. Aiwa kana mom. Tikatambira katokupa mari yenyu. Ineza ndoneza nemandi diba. Aiwa amsacho. Andi munoziva here kuti nyangwe kuyeko netuku unotodzisa deposit kuti upuwe phone. Sazvishike mom tokusota mutatomboji. Mamini so machino netablet chaicho ndenguda laptop. Baba ti muri kuzona zvikuita vakadza. Zvangu yangu yakuno kuyeseka 1 vereni. Pakadaika kutorina nekutogara
Maina. Zvikoreti. Aya msashkenyo. Ari kana ukureza case of Babati. Ndopenga inapa yakakwara Asiba mingozo ati next time mukaza nsara kumba chiteka madini titenge. Ndakatiya zvino. Izvo zvekuzoti antizoterana kudzimba dzenyu takuputitsana kando zvandisingazodini. Manje mukaza wacho Wona zvawali kwa ati tongo zvipe stupwa. Aya manje anoshanda pa laptop cheta. Zvaita mari. Ayo anoshanda pa laptop cheta. Mariso. Kana zvadai so mema kunipa one thing. Aisha. Tunosara ni change. Zvakaoma. Babati mukona vakadzava vakuramba kubhadhara ka. Ina handipo. Bami, imani. Yes, one person $2. Yes, I buru. Neta kubhadhara muone takuputitsa isingaiti. Ina ina $2 isi. Nobai. Kwani manyamu. Mukuzona. Hani mukuzona kuti akutaine cash. Atotenga. Tu vakadzi imi ndokuzema raino kuti munonetsa kubhadhara zviperoti. Iye bawatorwa zvire izvi. Ane hondo chaiyo. Munetsa kubhadhara ndokuputitsa zvisingaiti. Miraika muone. Munetsa kubhadhara ndiri kuuya kuhovhiyo munoiziya. Nemabhanana. Munhiya nenhamo chaiyo akwereterwa mabhanana nenzungu. Nemachanisi. Yese, irutongoenda kuzvikwereti. Apa babati vanenge vatokanganisa. Mushudaro kanipineza mari yanyu muchatofara so. Hai ndazvikoni weni. Wala. Naye babati mukuzviona zvekubana vanhu zobuda here. Chokukumedza nepfu. Badarachi. Kazi mnozotigona here kubhadhara. Aiwe. Mukona nobhadhara spereti. Vara isi. Weka mutenge naipindai. Ndiwana kuita kusina mari ke baba. Maklisa ndemkora kusegiripo. Chinofanira kupenda. Kana maboto mamusuda hembe. Maboto navesa. Kana ina unondipa. 15. Watocheni. Imeshiri sana jmanai so yari mube mari kwe. Ita coin. Oh. Akafarira chibotomi. Nguida. Koma botomi kan. Ichuita mari. Unokwana akawa mama bottom $3. Itaitwa per side. Ichileta 5 each. 4 ma bottom per side. Yarumana. Inemo zote chimeguru. Unabata na kala. Ayo hata ma bottom. Akangu nisita. Kana ndikusirai. Ayo ndipo. Ndoshengeshe. Chiaga chipambie. Ichi ndeshe 3. Ndipo chimwe changu yafuti. Kasmari bottom mombi. Nakapira Maria. Mari. Mira ton. Yana tonora. Yokuda ndiziko. Indatewa chero. Plus 3 6. Plus 4 ile wani kana machari. Kiwa 4 tenzando. Tushari ka plus 2 maboto. Asikana zvinhu zviri. Gore kuchatonhora. Saka wotogara unatotenga utorongedza. Maiguru emachari mimi ndiri kuda machari 3 akadai. Enge mukatora zvakawanda ndinokudzikisira escan. Haiwa hapana koma ningaya mabhurugwa ari kuita mari. Haya, mabottom. Mabhurugwa mapenzi madolatumbo. Indatora yari mova kana. Ngarangozi. Asikana mazana akashama sana. Zvinhu zvachipa. Kupfeka mahare pingiro. Udare rudzi. Mahare take. Kitu wanu Mana masaizi enso. Aseta inombuka na That's why I are moving. Na apendi ndasi hai. Taur. Skana mnogara kufa sana mbukone. Iwe mapesa. Amati zero swazi. Unazia. Sumari zeru zinopinda mswatu. But mari yakawandisa guys. Uyu ane zvije mari soja she. Aiwa muri masoja ni but iwe une zvije mari iwe. $20. $20 iwe une zvije mari. Mari mego. Aiwa dosira zvina mungatsoba. Aiwa kugarira mari. Azvina bana pa 3 zvikwereta izvi. Izvi mati mari.
Izvi zvanzi ndezve 15 plus 20 plus apa mari? imari yako yakuzotoreyo. Iwo wati 8 kapao ngati 4. Sio penzi kana zvizowandisa. Aiwa kanene pendiripa aiwa dzoserei macho ngaadzosere aona kuti ngotoro zvishoma shuwa audzoserei aiwa manyenyi nongo yakabatana $700 munoshanda kupa skana namba dzako iwewe chamusaregedza vanhu vamwari mukaregedza matura mari yakawandisa tinayo vaisire nefoni yako inye unonga handina foni asi kana tikadaiso tinodhilila zvokuti munozadza mukangodaiso chete tichiwirirana muchibhadhara netime aivana mabota yango yaita iwe uri kudai mari $2 momzobvaita $22 asi kana handisina kuzonetsana nemi musatityire sidangu zvekuzonetsana nemi hana yavo iri kurova vazoti mari yenyu tokupa yakabataini vati vamusaregedza aiwatouya takwenda kumbandi zvinhu zviri kunokuwanda unoona chike ini vanhu vandikuvadhauti ameneyoona aini zvekukweretesa vanhu mari yakawanda komadhapa mamuchinguda chiya nasitasandasika hata kwemi nguzokumba nemalaptop wedwe anoda ndichesei chokupera nemakoresa mafoni esangari laptop vasitana mamuvi papa maimanenda kuona mamuvi memaunga chambomurwa regemoatovapa mari yavo pera kumwedzi haina ndiona kana sendi rekuvapa ndingoda kunyepa ndakana $1 ndo mari yandovapa ane dzungu handisi kutomupira izvozvo kurerei aiwa tinope kubhadzara zvikwereti kuti zverete manyasovaona here mai vaye mushemi vane basa rei ngara chaiona ndimai musika mai vemachanzi nenzungu ndasiya kumusika kusina munhu tokuuya kana mutimanisesvo komurisei ndati murisei ndendiro mashure mengu akane nchiita zvebasa ska ndiriparisei ndauya ka ndatozosvika pakutera mari yangu ndohodhanei kana muchiramba makati dzii muri kuno zvosekesa mune zviviri ndati zvosekesa kutobvunza isusu mari saka matine asana ndikudoka mari dodzokera mutoti mukudowo mari tiri bhengi remari togadzira mari here saka ndaida kuti chiko nakudza kuti mari yenyu tiyanani patinenge takuda isusu ndo patinoya nemari yedu yarafu kai aiwa sikana mari yenyu tichakupai patinenge takuda isusu kwete panguva yenyu kuda inini ndinenge ndichida kuhodha munhu wamwari aiwa moms mudotenge mudandityisa konda kutyisa ndaita seiko here kuti mutotibvunza mudototivhundutsira mudototivhundutsira kubvunza mari kuvhundutsira moms mari
Imwenuko ndiani futhi? Yani, Mama Flisi. kwese mjiwe makatedzana. Murisai kwasikana. Oye. I'm not going to say all you moms. No, no, for that. Comprisez la serge. Sorry, Yaska. Acha va bien ma je vais le bon, je vous. Tata nga Yaskana. Ma? Kawinga maraskana madezarebe. Oh mami. Dana yari mere vangu taweka mari kana mafilisi Yaska. Tomongo stamjara sari se ambono motanja. Ngora nini bame. Jeshe ashe raskana. Ayo ngoma katuna tata so bunda mari. Asisu sakati fuku ya mama. Ngoto tini mweko. Notana maswawa ndisa ishida uoda. Ndamode. Majesaji nasijeti ndani. Atuwasi zinendo ane madeti but msadaro Yaskana. Business rangu vanhu rangu. 3 weeks. Nakati si. Amsatika na madzoka. Chesa kukas. Mungefanya basi. Extra days. Mwana ngo imemi. Chinoda se. Ati sikulonga na chinishkuwa. Kwanza mwana mtenge. Hayo asante. Oh, msadaro. Ndafaa tu bepano personal marriage. Yakapituga. Ate mnogaramba. Mnogaramba. Ayo. Ano garamba. Atiende ende bamenya kitati pinde. Bamenya pinde chizira marriage. Imari ge. Stop get. Now. They don't bachkara ko. Wasiye twadinde imari. Wasiye twadinde. Namuda je. Itesha mmoda. Mazai, mamari, practica down, manje. But how to want this? Atemen kapida Maria. Ramana Shokuba. Diani. Fraga dore. Ai budai mo. Atu memang pale. Ni bakla bon budai. Sako kwani kwa. Ndio kishi. Apa nama kana ni raga? Tunggu ya gani nai. Nine. Kalau kau cukup kan tu sama dia sama dia. Oh, jimena ya mchogu. Pisu. Budai John. Mau dia tolong ke mana kau nyawa dia? Kau mengaku berang kamu kucai kan ni? Blade meji barat tu. Yes. Makanya bangku. Macam ni kan? Ada dia panggil dia cakap. Kau sama kan dia kau mungkin ada mana ni tu terapa mungkin. Betul tu soal tu pakai tuan. Oh, my God, okay. Kau kan sama macam gerak nak kandung periksa tak? Mana mana dia? Muka dia semua.
Haya, kuna ndiani jani bibi. Ai, bwana mimi tu. Ana ndio. Ala ndo tena kufanya bwana. Ngada. Oh, bless. Bless di bless and yani to. Sasa. Ah, ndio ndio. Yeah, tio. Tati tafuka. Usuke namba. Nataka ngego. Nani mukona fogana ba? Nani? Ni brati. Mukona. Ndio right mule ndio bwana. Ah, pagure right. Ah, ndio kuande masho. Ndio kama Marian. Ndio kaona ni toka kliniki burure ni wani fam. Kutakira mari. Ashia kufura kweli tandirenge. Sada honda aiwa. Isusu ne gati mo para shop na sadifika. Tingori yawe ni tingo kole shoma dan. Mari. Mutade, mama. Baba ya kwenda sana nitipere. Mbona waweka kama mendo? Tangure wewe kumurmongo. Baba chiki. Boba kumbo. Bali le gendi tipo. Ndo samuru kudai zosko. Ngapitende mumba. Ai wakati pindu mbaga. Ai wakati pindu. Sorry though. Kabazanji. Atike antese majoga. Musade ni kuda ku itate kunde burda kundi bribe. Ndani tawende. Hiyo nyanya. Oye, ni brada. Bai kwa wewe. Ai mashu. Ana nuki kwa famjije kwenye pango. Nataka kumtani mwenye nataka kupasa.
TBCN isuti nomanika kwese TBCN ku Facebook, YouTube, kuri TBCN films yakonzeresa noise.